A Zimbabwean hip-hop star Saintflow involved in car accident after attending Joseph Mtangadura's burial. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mafans hip-hop star Saintflow akabatira hana mumaoko after the musician aita accident nezuro manheru 23 August 2025 near Greencroft Shops. Saintflow involved in an accident nemota yerudzi rweTesla iyo inonzi imota yabusinessman and music promoter Tinashe Mtarisi, uye this accident took place after Tinashe Mtarisi and Saintflow attend Joseph Mtangadura's burial, apo this Tesla yaiunganirwa nevanhu vachishamisika nayo. According to reports, zvirkunzi izvo Saintflow was the driver of the car and pakaitika accident iyi parikunzi hapana hapo akakuvara. According to reports and post confirmed the incident yanga yakanyorwa iyo kuti front angle of a Tesla vehicle which was involved in a traffic accident this evening near the Greencroft Shops in vicinity of the Total Service Station. Reports from individuals close to the incident alleged that the driver was hip-hop star Saintflow. No fatalities reported. Ladies and gentlemen, iyi ndiyo post yaitaura nezvetsaona yeTesla yainzi yaidrivwa iyo naSaintflow. Pari zvino ndava kukuplayirai videos of the incident scene and nevideo raSaintflow achipupura kunaka kwava Mtangadura apo aiva kurufu rwavo. Asi mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, uye muchishuwirawo Saintflow kupora, angave akakuvara kana kuita zvimwe zvinhu, nekuti hatisati tawana mareports ari kunyatsotaura kuti chii chakanyatsotora nzvimbo uye zvakazopera sei. Okay, this is Tinashe Mtari's Tesla. It has just been involved in an accident. People are claiming that Saintflow was behind the wheel. Fortunately, nobody died, but the Tesla is extensively damaged. As you can see here, it's extensively damaged. We can only hope that Saintflow is okay. zvakangoma zvinenge zvichiitika kunzo hauzozivi kuti vamwe vanenge vachifunda zvakamira sei kuti vazosvika panzvimbo yekudaro, basi chazongosiya mumakomenti emo kuti munofanira kunge muchishanda wepapapa kuti